So anengachiwana kwapai muvanhu vanhu vanotenga uzotengesa matiketi plus nevanhu vakawanda mazimbabwe nemasapota eman united vane mazi vataimboshaya so paka matiketi ese esizini ese akatopera next season haasatengesa asi apedze time anenge aenda savanohodha vanotora usostengesera wesa backup price saka vanogwiririsa pegame maseason tickets Old Trafford match. No ground rush. It's no ground rush. No ground rush. Anotenga season ndiano pangotenga kamwai but vamwe vacho vanaburitsa amsake honai musiyano chete kwatari zvese red Mr. Mangoti kwandiri zvinongofanana. It's all red. Kwe Maneru dzingwa iko kunzi Maneru. Dzakuma 5:15 kumusha dzakuma 6. Dzakuma 6 ne. Kumusha dzakuma 6 until 1 hour behind. Yana msho kwatosviba. Kwatosviba kumusha. Nokuri masikati kude. Hero guys, hero. Himi. Hero ground here. Murikuona ground guys. Do you see the ground here? Manchester here. Ground. History in the making. Thank you Zodwa. Yes. Kwai ne husband yangu aiwa Meli ndewe Arsenal priest ndogoisiwa ne Arsenal ne husband kuti Arsenal chiyakamira sei. Tutsvaka jezi rakanaka rine kala yandofarira ndochisupport. Kwadoka SIS MELLY. Eish. Kunoko kamasikati kunoko. Mama buildings ane ma TV kumadziro guys. Muri kuona ka mama buildings kunoko ane ma TV kumadziro. Kweda hakuna zvose izvi. Skana. Mari yedu iyo yegold iyo yakaita zvakavaka zvinhu. Mari yedu yakavaka zvinhu zvikunoko. Ingobigwa gold nevarungu mushago. Right. Ish. Grounded. Welshman, how are you? Ground it. When I ground it, by the way. Part of Sarana to now. Seso tourists. You see? As a tourist. Ana tura bechu rude zikamai. Tura bechu. Iori go dautishi. Kati mbonaona. Man you. Pas bakto ndora nai. Panika mipa. Iwe. Haikona mana usundi iwe. Usundi. Katinde kunodzirira kubuda zvizuva. Kwakanakisa chero. Ndo ground re Manchester United. Ndo unyatsombira zve picture inonyatsobuda kapo. David, I'm creating memories and history. Nange ku UK pana pa kuita create memories guys. And zvinoita vamwe zvongoya wongodzokera pa airport kana apa rakakura zvisingaiti. Rakakura zvisingaiti. Vane mafoni chimboyayo zvimbotiserawo zvitakamira apa panyatsobuda. Vane mafoni masvini utitorewo.
mariona ka hanzo chedu dzoka asi kudzoka kuzodira ndagara kuna ini washman kudzokepi shu zvigari ndagara kuna ini ndakatouya ndakatowira 2 right kuna uku ine ndakudai so mune muchiona kumasure muri kuona here no tofanwa kudai toda inonyatsotora chakushaiko inonyatsotora hewe ko ndakasinza mudenga ndakasinza kuti vanhu vari vepalive vaoneka saka ndakadai ndimbosire maitaura ndichavaudza tichapinda mushopu ndomutengesa majezi enyumo etimu yemanchester united pabuda mabudisa kapakanmanitira kamukabudisa pakaine Manchester United ona izvo zvinonzi mozviti zvimachii izvi guys izvi zvinonzi zvimachika zvezvi mozviti zvichiika zve izvi vanhu izvi zvezvimai zvimastatue hamuna monitira zvendakamira pa but uri palife Nyasopoza SIS MELLY. Bature. Mira aí. Obrigado, menino, todas as vezes. Ende kushopu ende yabuda wena iwe hede grandi manyama guys regai tinde kushopu avana my friend vari kwese vedu kwese timoenda kushopu but right vari kuda kuisa maorders those who want maorders Manchester United, this is your time kuisa maorder emanchester shop yavhara kwai mafonitisa apo hatibvi mugu kuita malife saka havadi life zvo havadi life. Yeah, it's too late now, so I'll show. About 9:30 to about 3:30, the last one. 3? Yeah. Check your bag, sorry. I must take all things from it. No, just open, just show me inside. You can copy it. Okay. Thank you. Cheers. Pakaipa security check haungopindi zvokudaro security check yo vamangoti Manchester oyo hambe muripo nimboyawo kana mapedza nimboyawo ipapo has the red devil yeah. Okay, like this. Shaita. Then boom it up. Kuda look sério.
Ha, huye pakaoma. Hey. Hai, ndiri kuenjoya zvekona zvekutamba hada. Majezi guys. Irakanaka ndingangoda. Koma mwacho ndayerudzi mamwe makala ndione kuti ndingasapota ipi. Ndione kuti ndingasapota ipi. Andona nechimuka ine kusapota. Ndisichangana Rashford ka. Ndosare munhu anotamba. Ndize masewano ari kunditsvagiwa munhu andonyasofanira. Erikson, Rashford. Bruno Fernandes. Martinez anenge anoita. Martinez kuseri. Kuseri guys, Martinez ndiani anonyatsogona bhora apa? Tudzai anonyatsogona bhora guys, anonyatsogona bhora ndiani? Obviously ndi Rashford. Matinotora chi guys, ndoenda kusapota Man U here. Sapota Chelsea, Liverpool, Arsenal. Just Arsenal. Ndere red. Arsenal. The red. Ndere red. Yakada red but ine makola ma sleeves are white. Shangu fanana machiza kuti anogoda kufanana hose. £80. Hii staff ya pesa. Staff ya pesa. Saka kakondosa stress nogara ndichikodliwa ndichikuita stress ndoda timinowina guys. Kondona na Vanhu vanga varikubva kutoe petsera. Ande. Varikubva kutoe stadium the last one. Large. Totenga tese. Totenga katese tobatsirana ka. Moti $90 haisi mari yekutamba nayo. Vari kuona ipa live. Waweve ipa live. Muri say my daddies. Ndo varunguedu amasponsor. SIS MELLY. Tokutobatsirana. Mufoti. Ndezvenyika. Torega kutengera padza diaries jezi nekuti mamusingati. Tinonyoresa kwatinotenga ikoko. Ayo ane mazita kudhara anodhura. Then guys, ndinongotengera munhu jezi ndisingadi. Nezoro vanonzi Mr. Mangoti ndo mashefu ekuzoro. Mashefu angu akazara mucomment section. Vari kubvunza kuti vezoro vanonzi. Kwaya akamira sei? Ndeyekutraining. Ndezvetraining izvi. Laji iri kuita mari iyo yewaiti. Tasai mukati mune mine chilebo. £40 zvakachipa. 40. Koi tracksuit yacho yakakwana kudai. Tracksuit ndo boss. Ndo boss. Raita kamsikana muri kuda kamsikana kaonda apo. Ndo zviboss. Mwana takachapfeka bo. Baba vari kugadzira vari vane zvinhu. Avakandipisa neni. Saroni vaunzana. Muda kunyoresa mutsana padza diary. Aiwa zodhura. Zodhura. Namuda kuvatengera cape nescarf. Cape agara munhu ane mhasha zvamadogara akacape. Saka tovatsvagira. Agara anotongoda cape chero zvikaita sei. Kana hakuna here dhiri. Maria. Cape agara anotongoida because agara anogara akapfeka cape.
23 pounds. Sanga tsaka red, not a black. Hey, Reggie. Quite cheap. My hips in the room on our ecosystem. My material is not this. And this one, the Utasha to Old Trafford to mega store. Aripo, let them be found by Chowan. Anyway, as we do Maria, can I order with some advice and Marma account to Avanyores? I'm not going to Drago Marium. I'm looking for a red cap. If they're not out there already. You must also give us some of these ideas so that you push it and buy the whole computer. Yeah, I think yeah, like that. Okay. Morisai Mr. Mangoti Zorok lunch. Tasha, make sure you are there. I'm expecting to see you there. Most of them what they should be. Just Martina Pekdova, my ghost, check blogger. Chador blogger ghosting. And the nice camera about on a step further. Just blogger my ghost. we had them in red, but let me just ask. Yeah, bring the red one. Let me see the red one. Yes. Yes, just check if you have one. Ndo yangu ndatengera father diary's t-shirt anditi mimi mawatengera jezi ne badge rawo ne key holder yawo zvakachipa chipo zvinoenderana nemwe yangu ndiri Kumaramba uzistepfather. stepfather pakudi Naye zvodzi yangu. Mumba hakuna kitu kusapota sembora mesimaona. aiwa zoda kuti mwoita imwe Mwoita imwe saka ndisiri kuda kutenga imwe. kumba kodi vamwe ndevechelsea Ndakambona timu inopfeka jezi reblue. sky blue Eh, Man City. Man City. no, I look lovely. There isn't any, unfortunately. So it's None only- there. it's It's literally only these. It's the only red ones that will keep happening now. Those are his now. Yeah, that's. Yeah, I don't rate. they're the only Let's go for the black one. How much is it? 23. Yeah, let's go for the black one. Yeah, let's Yeah, take sorry it. about that, guys. Okay, sure. Tungotengera chinhu chakaimanishiti. Hanzi sisimeli baba ari pafoni vakarora here itype yangu Iyo noti type yako chaiyo iyi. Asi yakarora. Yakatorora. ndiri right tariro kwematora here majesi Ava vatenga udhara wavo kakuya kuya uku. aiwa otenga Man United Aya maona uwa. matishet Ariko. imi mamusi kutenga jezi matishet arapa mazibhacha aya ana Arsene Wenger ndiyaipfeka irori we sisimeli ye muradza madharis vazokutengerai muwindi vazokutengerai muwindi imari iri kunzi mari 230 torai father diaries irori Irori. Yeah. Right. 230 torai iro rinoita ndovatengerai ini last season baba Yeah, down. aiwa matina anablokwa ana zvaita handikutaura nevanhu vari palaiti
hatibloke munhu asina zvaita nachingomuthreaten hanzi najina jina ndongo hanzi nditengerewo 1 hanzi muri manager wake muri tsvaka size Extra large. XL ndiwa yakaya tasai mukati iri XL tarisai mukati large ari pa tarisai pamusoro pekazipi pekahenga panenge paine kasize large iroro tarisai mukati muside nosy Marceline says hi. Yeah. He says say hi to Nosy for me. Oh, okay. Marceline Magwat. Please say hi to him. Okay. I'm going to me bury my just. Mukunda, this is not JD Sports, it's Mega Store, Manchester United at Old Trafford. Chelsea tichaenda kuChelsea kuLondon. Tichaenda North London. Ndere blue. Royal blue. Apa sir. You know, it's small. Yeah, it's small. Mudachi? I think the small and medium. Small, medium. That's medium. Manchester United. Manje wana wani. Aye. To pay? Yeah. You pay? You waiting to pay? Yeah. It's just a key from that side, but you can just go straight down, it's okay. Do you have a season ticket or membership? No. Zangu ndotenga ndeka sakati rangu ndana. Ndana funga ndarisi. No. So give him my shirt then. Scan this separately, please. Ribbon. I'm sure I'm chasing. I'm saying by 6,200. meaning going to do anyone in comment section. Auntie, can support I hit if you don't mind? Which one should I support? Don't support I people, guys. You don't get to do anyone in comment section. Eh? I didn't do that. Thank you. I'm not taking a jacket in that is here. You're not going to check on us. What is here? There you go. Don't forget, can I get a friend? Guy, I think getting that tenga, some cats that tenga t-shirt and t-shirt. You are cheating a batch. You will get a friend there, they're cheating a batch. Less than 45. Oh, is it more? One moment, sorry. 1 moment.
I go for Man U. Ah, Man U, I did. Want to carry a bag? Yep. 103.20 please. Good man, Kizana Singapore. But nothing got Jimagan man. You took good side. Nothing got to that. And I'm the man in the You got to 9. What do you say? Thank you. Thank you. What when I'm better? Better. Muna matila kumaondora ta matimuno zvinoreva kuti ini guys zvokutengera munhu jacket ndesingadini zvokutengera munhu t-shirt ine ndisingatombodikana nditoita zvekutomanikidziwa panapa. Me I don't want. Me I didn't want. Fair chep chokwadi chakanaka. Chokwadi achiputse ukama. Kufuraniti kufurani. Kwa ndoda wig nema t-shirts HLC please smelly. How right now? Don't know that I think t-shirts in Kondima tenge. Hey, unotenga t-shirt nonosvika unowachwa neme girlfriend unenge uchicha wagona hapana. Indandisingatodi rinoisa asingatolavi zvachose. Saka ndotenga ndini. Mutenga imudzisira mari yangu. Ndokupai mari. Ndikatadza kutengera mukwacha wangu jezi nekuti mamusi. Mari yose netopinda munonzi muchiume kuchipa muya mazityo munonzi muchi. Primary. Ndokudzorera mari yenyu 80 pounds imbori mari. Iwo 100 chi. Ndoita uyu hangu mabhegi hangu 4 primary. Hanzi zvabasa reitenga ichikuru vachiuya havo kumba. Aiwa guys nendisingatombodi kana munhu anenge achiwa munhu anekwanenge kwatenga jezi ngari wachwe koko period. Ndingatomboda kusara chimunyepera nendisingatombolavi. Hanzi you are the first wife SIS MELLY so don't worry. Hazvina basa izvozvo, hazvina basa guys, hazvina basa zvokuti chi hazvina inesingatodzotengera vana vangu shuwa. Kana ndimiwo ndambokudza matina kuti ndichakubloka apa wakutaura kuti hanzi that's so me kwa handidi kutengera munhu chinhu ndo vanhu right Martinez uri right mata ublock ino kwa unblock akablock handidi vanhu vasingadi kutengera vanhu zvobohwa mangwana zvinobohwa watengera munhu jezi tumebhari kupenga asi tomboda munozati majezi ari patempted ane mushedzi pakuti kana munhu wese anogona mapfeka inini kana wotoona jezi rako uri iwo richina wakai unosangana nemunhu akapfeka jezi guys mutaura achidawo achitozvida akapfeka jezi kazhinji girlfriend nechiuziva usingaisivi ini akatopfeka jezi rako kana guys ndimonipa mari yangu kwako ndakapfeka t-shirt yangu ezorobho mulana wasponsors handipfeke zvinhu zvered zveman united sorry ndopfeka red but not zveman united Red Devils.